Madoka chere mabi yangu, tinokutambira kunhau dzomanhoko dzozuwaro makumi matatu mwedzi uno waGunyana. Nyika yeBotswana nyasi ndipo yasvitsa makore makumi mashanu nomana okuzvitonga kuzere. Tinoti makorokoto. Munhau dzanyasi. Dombo dema riri kuchewa kwamutoko ragupa makambani ari kuricherayo. Profiti inoita mamiriyoni gumi nomairi omari yokuAmerica. Kanzuru yomutoko yakandopuwa chete mari inosvika madhora okuAmerica zviuru makumi matatu bedzi. Idi tiri kucherewa zvinhu zvedu tichibva tanyimiwa nomari iyo idi. Dambudziko raitika ipapa ndorokuti kanzuru iribe kana masimba okuti gadzirise kana kudimanda okuti ipiwo mari yakati wandei nokuti hurumende ndiyo inomasimba panyayo zvichehwa zvi. Tinoimba kuti zvichagochinjiwa mazuva anotera aya. Paino hurumende yedu zvikoro zviri kubvopfikiwa muna zvitamu. Mwedzi wazvita ndiwo wagara uchipfikiwa zvikoro asi pari zvino nonyaya dzihwa mupengo waribeka na chimwe chavari kuchinja. Wagotiwo wari kufunda wachaenda kumatanho pamberi zvisinei kuti wakapedza mwedzi mitanhatu waribeka na kufundira chinhu chibodzi. Idi masango matema munzero dzawa matemawo warigurukotaro zvofundo. Dare rozobumbiro romutemo ratiro hurumende inofanira kuita kuti paitiwe vanhu vanotora zvichemo nokumangariwa nyaya dzinenge dzichiita dzokukubiwa kwavanhu nevamapurisa nomasoja. Iri danho rinofadza rokuti rikaenderera mberi kuitiwa zvinotekaira zvinhu zviri nani. Wanachiremba vadiki vari kutanga kupinda basa muhurumende kwai vachagopinda vari pasi pobazi rozvokudzivirirwa kwenyika. Bazi rozvokudzivirirwa kwenyika rati rino vanhu vanosvika mazana mairi nomakumi matatu varichaisa vari machiremba kuti rigoita ndiwo wakuru wavo. Izvi zvakarerekewa kuti vanenge vapinziwa vari pasi pobaziri vanorambidziwa kana kuratidzira kana zvinhu zvepabasa hazvisi kutekaira zvizvinhu. Idi hurumende yedu iribe kana chimwe chainofunga asi kumbunyikidza vanhu chete. Mutungamiri weMarawi President Lazarus Chakwera ari muZimbabwe asvika nyasi kuno. Idi kwai achagosiya hope ogobenuka kwache zuva ramangwana. Heno kuti vachakurukurei naye wamunangagwawo. Zvikoro muZimbabwe kwai zviri kugoda kuti vabereki vabhadhare mari panguva yese vana vangu vari kudzimba. Zvikorozvo zviri kusaya kana chokureketa kuti sei zviri kuda mari yakakwana yekotoro yepiri kuti ibhadhawe. Isu tatowo padanho pakotoro yotatu yokupera kugore. Paribe kana chareketi vanhu hurumende yedu panyaya yenhau iyi. Asi vano makwai vari kuti hurumende ichagona kundoti zvireke kubhadharisiwa. Ngatiringe dzopasi rese. Nzou dzinosvika mazana matatu nomakumi mashanu dzakandopfa kugwarashiwa nokamwe kachirwere munyika yeBotswana. Izvi zvakaitika mwedzi wachikumi kusvikira kuna chikunguru. Idi paribe agoziva kuti kundoitikawo zvega chere kana kuti zvino vanoita zvokuuraya mhuka zvisiri pamutemo waida nyangadzonzou. Dunhu redu rino rovatema kwai ragotsutsa mari inosvika mabhiriyoni okuAmerica makumi masere nomapfumbamwe. Izvi zviri kuitika nonyaya yemakambani anobva kunze kwenyika. Dunhu redu reAfrica rino anonga achiburitsa mari dzichienda kunyika kwavo zvisiri pamutemo. Idi mari dai yagona kumisiwa kubuda kwayo zvaitoita kuti dunhu redu rino rigobudirirawo.
South Africa iri kuchema kureketa kuno. Vanhu vanosvika mamiriyoni mairi vai vakagotaikiwa nemabasa munguva yedzihwa mupengo yakanga yakaisiwa mupfigwa nehurumende. Izvi zvava zvaita kuti hurumende yepo igare iri panguva yakaoma nokuti vanhu veikweyo vanenge vaakutoda kunetsera kuti vapowo mabasa. Mukahatikidzwa kanyasi, nyika yeAmerica kwai yagonyora tsamba ichikumbirawo Zimbabwe kuti iendese mauto kunyika yemuzambiki kuti vahwise neiwana matsanga awasimudza musoro pokare. Izvi zvati zvazivikanwa nevanhu vazhinji asi magwaro takanyepiwa kuti aripo. America yakatokumbira kutoti irerukiwe kwai inotemba kuti masoja omuZimbabwe anoziva izvaanoita. Takadaro mabi angu, togumira pano. Ndini wenyu Mhandu Wehonhau.